mangwanani timbokwidza tikwazise tichingamidze tirumbidze tikumhorosei mose vana veZimbabwe. Number 1 Musekiwa ausarudza Musekiwa wasikavo Beverly wasikavo Mupini sarudzai Musekiwa makadini Maponga takafunura makadinivo. Uyu ndi Cordelia Tembu Katsande. Number 2 wasikavo Veronica Matambire tinotenda Maponga makadinivo Mamukase Memory Mhlanga Kesley Tese Susan Chigwerewe Okoyo Beverly Mupini Murozi nyora nechikaranga muchikwazisana zvakanaka Maponga. Good to see you again. Tinotenda mangwanani Soko Mukanya Susan Mataviri Kilian Mbada Muchenje tinotenda Mukoma Mavoko Sumudzai Mavoko Vuchirai halo sekuru mangwanani Maponga tinotenda nditete avatisha CD mwana wa Lezi Maponga makadini munyorai mutupo yenyu ndini zhou ndini nyati ndini ani makadinivo tiripo makadinivo ndi kwa ndiani uyu kwa ndiani mazita achikaranga kuwandika tinotenda makadinivo kwamuri koko. Hello nemi tinokuchingamidzai mose tinokukwazisai Vivian radzokota gamu hazelo hello chirungu tapudzai wezerai chikaranga mbichana mangwanani vavhudzi jena tisivona chigara mboko kugara mashamba huda sorry about that corona iyi inenge ratachitidzingirirai ndafara ndichirenga kurarama baba tatenda mahachi tinotenda kumasvikawo pano tendai ngomo newevo wasvikawo tinokuchingamidzai mose tinokukwazisai mose tinofara hai vanhu vasvika zvikwadi wawanda 149 mazita anenge apedzi kuverenga ebi iwana kasara memory mupfiga memory mhlanga ndivana dziya kuchipinge kauko kudi kuna nambuya vangu kauko na melody kuwandika Johnny magaha madzi tisvikevo ndo panobva vara kare rinotiro svikiro rinoreva pavanosvikira sikiro ibus stop istation ndo panosvikira vakuru ipapo. Martha Mija makadiwa Maponga bawawa mangwana Maponga makadini mamoyo mangwanani vana Ncuveka vana Mtolo vana Muzilangata Moga Margaret Murisei vakasvinura Veronica Matabire tinotenda Joyce Mhlanga Wadzi Genius Ncube mazita awanda pano zvokuti ndapedza here Zulu Tisha Saidi Cynthia Mamoyo Blessing Tapiwa takumboredwa tinotenda kwazwai vana Johera vana Cynthia Moyo mazita awanda chokwadi mondiregerera handichagona kuverenga ose ndikandobuda kumucheto memory tauya namose muri pano tichiita nyaya yedu yeculture tichimbotaura nyaya yeAfrican spirituality chitendero chedu chechikaranga chitendero chedu chechivanhu tisati tabatwa nedzungu ravarungu mubvunzo unoti taitei zuro taitei kukwera zuro tisati tasvika mukati medivizhonga redzidziso nemhandudzo yavarungu isu savanhu vatema zvikuru sei savanhu veZimbabwe tairarama sei taibata sei taishanda sei taitaudzana sei tainamata sei tairumbidza
sei, taikumbira sei. Mibvunzo iyoyo yakakosha, yose mukaiunganidza ichatipa gwara rokuziva kuti zuro taiitei, nhasi tinoitei. Mudzungu ratabata nhasi rokupaparika nokudzingirira mapete avarungu mudzimba dzamanext door, asi mako mune makozho nembeva. Madzisangano namachechi akasiyana-siyana, iwe mumba mako muna makozho nembeva. Ko dzako mbeva namakozho dzichavurawa nani, dzichatsvaigwa nani? Iwe uri mubishi nebirizhonga rokudzinganisana namapete apa next door. Chitendero chine hasha, nokuti muchitendero ndo mune nhema umomo, ndo mune dzidziso dzinobata kurarama nekuzvibata kwavanhu. Saka nhasi ndichamboextenda nyaya yatatataura vhiki yapera, nyaya yeAfrican spirituality, chitendero chechikaranga. Ndichati kwidzei nhaurirano dzedu zvishomane nyaya yechikaranga cheZimbabwe. Ndoda kuintroduce kwamuri a simple instrument called mbira. Kana tadzidza mbira tichaidza kuona kuti kurarama kwedu kwechikaranga, zvikuru sei kumakaranga nevanhu vechishona, kuti zvazvakamirira chii kana tichitaura nyaya yembira. Mbira dzeZimbabwe dzinonzi mbira dzavadzimu, kana kuti mbira iriyo dzaishandisiwa kuti titaudzane namashukiro nemidzimu yedu yeZimbabwe. Saka chandakabata muruoko inonzi mbira. Vanoziva mbira unogona kuiverenga ruviri, woverenga nechirungu uchibva kuna M uchindobuda kuna A kumucheto. Kana waita hasha unogona kuverenga uchidzokera sure kubva kuna A uchidzokera kuna M. Ndo pane vara rinoti mbira, ndo panobva vara rinoti bira, kuungana kwavanhu vachipira, mbira, pembera. Shoko iwawo mukatara zvakanaka, chikaranga chakanaka nokuti ndo library yedu yoga yasara isina kuiswa svina yakawanda navarungu. Saka kana uchida kudzidza nyaya dzechikaranga, tanga kutarira mashoko echikaranga. Kana ufuna kubhekisa kahle, ubheke kahle indimi nelimi zabantu, uzathola kuba ngaphakathi kolimi imfihlakalo zemvelo, imfihlakalo yayizolo, imfihlakalo yokuthandaza nokuxhumana nemimoya engcwele. Asisho imoya engcolile, imoya engcwele isebenza kanjani. Saka mbira, vara rinoti mbira, MBIRA. Wodzidza kuti nhoroondo yeZimbabwe inotanga kumusoro kunana Guruswa ndo the Great Rift Valley, musoro. Satakataura musi uya tikati pakufambidzana kwaita civilization yedu, vanhu vachibuda mumvura dzebhizigwa Nile, gurupu rakabuda kutanga ndo vavaki, ndo manomads vafambi, zvichiincluda maaborigines namabushmen, ndo vakatanga kubuda ivavo, the oldest of the civilization of mankind. Vachibva ipapo ndo vakazobuda mabuilders, vavaki. Ndo panobuda vavaki veZimbabwe ruins, vavaki veNigeria monuments, vavaki veEgypt. Vose vanovaka ivavo vanobuda musecond group. Third group igroup yamafarmers, varimi,
ndovanozobuda ipapo vanotanga kuvaka. So nhoroondo yedu yakanaka iyoyo yevanhu veAfrica tinofanira kubata tiise kuti what civilization are we on. And isizwe Zimbabweans in particular, zvikuru sei vanhu veZimbabwe, we are on the second migration, which are the builders. And nhoroondo yedu yakabatana zvikuru nhoroondo yeEgypt nenhoroondo yevanhu vose vanovaka the pyramids of Peru. You walk into Europe, the other stoneworks there that are there, all the builders around the greater universe and around the greater world. Toona kuti vanhu vose vavo vanoungana vari mabuilders. Saka panyaya yedu yeZimbabwe toda kuintroduce ipa vara rinoti mbira, MBIRA. Sound yangu yakaipa here? Kumari kuti kwa is no sound. I hope maybe it's on your side there. Try and tamper with it and you'll rinoti mbira, MBIRA. Kuti dzidze zvakanaka nhasi totanga vara racho nechokumusana, totanga vara. Is my sound bad? I've just received a call here that the sound is not good. Let me log off and log on again. Let me try again and try and clean up the sound. Yeah, sorry about that. Let me just try and fix it quickly.